muri Zimbabwe tinokoka chirongwa chimwe chamunofarira chirongwa hapo nhasi tiri kuwedza tiri kutaura na President Egypt dzine munenzwa tiranyatsoziva kuti anomonyatsonzi Egypt dzine munenzwa ndiani Egypt dzine munenzwa vachanyatsotsanangurwa ndivana ndivo ani tozoendera mberi neinterview yedu tinokuchingamidzirai kuchirongwa President tinotenda inonzi Egypt dzazarwa dzine munenzwa President weFLNP ndiro zita rangu. Okay, President mungatitsanangurira kuti upresident wakabva kupi mufambiro makaita munyaya dzezvematongero enyika idzi? Munyaya dzezvematongero enyika ndakatanga tisina Nangomo tisina Nelson Mawema ndiyakanga ari president weANC, Wangomo vanga vari vice 1955. Baba wangu ini vangu vari politician vachifamba nemabhazi kubva kuno kuenda kuZambia pando patanga kuti mashirani Zambia aite pashure paizvozvo ndinoda kurava misoro chete. Zambian politics yakatanga nemukadzi ainzi Alice Lenchina Kaunda asati apo, that was 1958. Zvadaro Lusaka yainzi Sakanya nguva iyoyo. Wangu wadu Kamusi Banda ndio akazouya achiti akabata ivhu so aiurutsa zeta nyuchi kana pane zvimwe zvichida kunziitike zeta nyuchi Kamusi Banda, right? Pazi kwamaele 1961 ANC ingangatungwa pa 1950-55 yakanga iri federation yachibatanidza Rhodesia neNyasaland, Northern Rhodesia and Southern Rhodesia. 1961 nobva pazita kuti 1969 nobva yazopi 59 nobva yazochinja pakazofoma mapato. ZAPU yafuma 1961 ichitongwa naNgomo, ZANU yafuma 1963 kuimba kwaInosingaro kwaIfridzi. Paka dispute yakaitika nguva iyoyo pakaita kupesana kwemandebere nemazezuru ndipo pakasakisa kuti ZANU ifomwe. Zvaita kudaro vaMugabe vakanga vari teacher paIFID Community School, that was 1966. Indakandiri paTrevondo Safety Training College pamachipisa yakunzi Universal College of Commerce yakuCherimera yange pamachipisa pakupstairs kaya ndipo ndakaitira maklika wekangu 1966 iyoyo. Zvaita kudaro pakazofenzwa Lusaka ichinzi yakayanzi yanga 1961 painzwa Lusaka yainzi zite town location ku London paka yafenzwa kudaro tiri mukemu mamingiwa matanios iwayo taibuda nemagirima andipana panoti tara iyi pana magruva emvura aya ndomabuda nevanhu. That was 61 ndio yaverengwa Dr. Parinyatwa ndio akafa 1961. Saka mimi manga muri muzanu PF ere zina biti sakaitanga but taitanga kuti ndopanda 1966 61 ndi 63 yafuma kumbokanyinsingana takati sakaitanga andidika asi dispute yakazoya pakutunga kwaita Mugabe apo mupenzi takapesana takabvumirana nkuondo. Saka makazobudirei muzanu PF? Chandakabuda nchekuti mapolicies atakanga takaita asiri akasaitwa andidika tiripo pamauya papoint ndiyo takambosiya patene tiri apo. Chakaitika nchekuti icho tichipinda muhondo pakatanga kuinda Muzoriwa ini ndaita chitsika chizezuru chese midzimu yese yeZimbabwe ndaigadzira chizezuru chese, right? Muzoriwa apinda takakwira mugomo ndowezairi kunotoko takakwira nemombe nhema ndopatira chizezuru takaita mugomo. Muzoriwa apinda takuti 79 kukwese kuti asiyawo zvadaro kapatasiya zvakawanda taenda mundu kwapirwa kuti apinde pakatonga kwe6 months atonga 6 months. Mugabe naNgomo ita nguva idzodzo indapinda cheshe jari chekomponisa yemadangarira ndokakatangira hondo ikoko ndokatanga cheshe yaidedza midzimu yenyika. Paita kudaro tiri ikoko
vanonzi Matenga vakati Maichaza kana kuti mutumwa waMwari. Pane mukadzi akaoparetwa ndobva abiswa chibereko. Matenga iva vakati mutumwa waMwari akazoita kuti aite futi mwana apa chibereko angati achisina. Ndopakatanga kuona kuti Murungu anogona kukundwa nemutemo. Mupanwana. Taita izvozvo ndovatazida kuhondo manje. Takaenda kuhondo 37. Asi pa 7 pauta tine vamwe 2 vakavabatsira kutakura kwemachinery. Tiri pachinhoi hondo yakarohwa mudenga umu, ndege dzainge nyuchi mudenga umu. Pasapa soja achinge masoso. Kurarama kwangu vamwe vese vakazoroveka pakaitika kudaro. Chakandiponesa ini andimoziva Masambani. Yes. Ndoba ndakaponera. Takapinda mumwena weSambani. Hondo yakapedza 3 days. After 4 days. No sadza, no mvura, no what, ichiroveka. Right. Pada ndiri mumwena weSambani. Imanga mungori mumwena era. Ndiri mumwena imomo. Zvekuti unotya zviya zvinova zvirimo kunyepa. Pane vachiri mafaro. Tagara kudaro ndezi nezvimwe zvese masuzi avakaenda. Ndikutotsvaga munhu akandiponesa iye asandamuwana. Ndazogara pa the 4th day. Ndakanzwa bhero kurira panze. Asi munhu aifudza mombe. Patakatangira hondo pane paruware pane mvura yegreen so pachidupambira chidubu chine mvura yegreen kuti chinoi. Ndazobuda ndakwanisa kufamba ndasingakwanisa kufamba pa 4 days 4 days 4 nights. Ndabuda ndichikambaira so ndanzwa bhero. Mune Lucky akandiona ndomba ndiita kuti ndibude. Anomba anditakura ndo ndaenda kumba kwavo. Ndo ndabikirwa porridge, ndakatadza kudya porridge. Ndatadza kudya porridge. Paka porridge iya vakazotora mvura. Ndomba yadirwa muporridge. Ndomba vaikurunga kuti ite mvura. Ndo ndakatanga kudya. Ndadya kudaro. Kuti ndidye futi porridge iya isina kudirwa mvura ndakatadza kuidya. Nokuti zvese zvanga zvapota zvakurwadza. Ndakazogara day racho zuva rodoka racho ndo vakazobika imwe porridge futi asi yange rinete ndandakapuwa iyo ndakazodya ndakadai so vachitai kudurira mukaka yapora ndichimedza sadza chairo ndakazodya the following day ndo maponero andakaita. Zvadaro hondo yakamira kwa 4 years. Ndo pakazofumwa Flores. Tiri papo sataenda hondo yamira. Ndo pakabatwa ma political parties ese ma leaders. Performer inonzi United ANC. Itundo na Mzoriwa. Yangiri umbrella mingiyo party. Mati ndo pakafoma detention wawa Slovera kuna uzingwa andika ndo kwasema leaders ese vasikaiko. Ndomba akasara ari leader wema political parties ndimuzoriwa. Right. 1969 ndo pakaitwa misangano na Smith na Harold Wilson mu HM Tiger na HM Fearless mugungwa. Paina Minister angari Foreign Affairs and Henry Kissinger. In American Henry Kissinger angari Foreign Affairs. African Foreign Affairs. Ndiakangari ikoko. Paitwa izvozvo misangano yakaitwa. Ndo paita kusawirirana nezvaitaurika nezvaitika nevanhu. Ndo pakataura Smith achiti kutonga kwevanhu vanga vaifanira kuti nyika yanga yakazona 1969. Ndo pakataura shokuri kuti izvo vanhu vatema motonga nebhachi ndakaisa payenga. Zvaita 1968 izvozvo. Ndo patazofuma Flores. Anditika pafuma paitwa kudaro. Pafuma Flores. 1971 ndo pa PS Commission. PS
PS commission yakaita 21 days kubva kwaMutare kusvika kuBuruwayo pasina motikari yaifamba kana kushopa yanga yakavhurwa vachiramba maproposal akanga aitwa muHM Tiger Mission Fields naSmith. Asi mimi vadzine Munenzva makazobuda muzanu PF at what point? Ndokwatiri kuenda takuenda ikoko ndokwatiri kuenda right taita izvozvo manje kubuda kana kaita muzanu PF ndepekutipo vaMugabe tizvakazoitika taamendments vaMugabe zvatakanga takabvumirana hazvina kuitwa saizvozvo. Nzvimbo yana Mugabe yange ifanira kuitwa nanani na shit man akanga ari komanda weZipra wezanu ningi the lady huyo Tongogara statement yakatarwa muLancaster yakaita kuti Tongogara afe. Tongogara haana kufa neaccident. Akataura statement yakapindwa naSmith kuLancaster nokuti iyo Smith akati Tongogara wakundiramba nhasi asi ndinokubatsirai paChristmas, Rosenfans neEaster nokuti musha waTongogara uri kuShurugwi. Prize yaTongogara ndoyanga iri muganhu wayaSmith. Ndo statement yakafira Tongogara. Mukazi waTongogara anga ari nesi ndianga ari kuZambia. Ini ndakatorwa kuKabwe kuZambia tichina ndabva story. Muri kuti Tongo akaurayiwa nani? Apa ndinga ndataura statement yekuti Tongogara haana kuurayiwa, haana kuita accident. Aurayiwa akaiswa muLand Rover nomvasainzwa mwaZvaita accident. Pamusana pestatement ndataura kuti izvo akataurwa akapindwa naSmith kunzi Tongogara wakundiramba nhasi asi kumusha kwenyu ndaiti tikaita paRosenfans ndaikupai bairai mombe ndaikupai chingwa ndaikupai zvese. Saka tiri kuti ndiSmith akapfuudza vaTongwe isisu pavanhu vedu vanhu vakuti Tongo uri mutengesi waitamba naSmith ndoshoko rakaurwa kwaTongogara ndautaura chokwadi ndorakarwadza vamwe ndoshoko ratinoda kutaura chokwadi kuna Mwari nemudzimai pasi ino apana ndoshoko rakaitika. Saka ndio zvakaurwa Tongogara ende zviTongogara anga ine standard 6 kuti Mugabe azopinda apa akapinda pamusana madegree ende Mugabe pachake haana kuenda kuhondo chake chakwaya kudrafta. Tiri kumuganga wekuTanzania ndoko akazosarudzirwa tasiyiwa nodhabaningisoro kuMozambique achiti akuenda kuAmerica nokuti mwana wake arikudii ari kurwara mapanzwa. Ndopa pakazoita kuti Mugabe apinde papi apa. Tiri kumuganga wekuTanzania Mugabe wakaiti wapointa kana toelected. Right. Zvadaro hondo yakaendera mberi tozoenda tiripo hondo yaendera mberi pakuti izvo tauda kuti tigadzire nyaya yemaelection. Pakanzi izvo tikapinda tiri bato iri hazvigone kuti titore. Ndo pakati waintegration yakauya naMuzoriwa akaenda kuMozambique. Ndo nguva yakaenda vanhu vakawanda nokuti vanhu vakawanda vakaenda vachitira Muzoriwa dakuti tauri pa must say the truth to shame the devil. Vachitiwo paenda integration Muzoriwa chaakarambirwa handiri kuchechi kwandataura kuyako yaita zvemidzimuka modedzwa mudzimu wenyu chichi. Ndo pandakazoona kuti dzinza rangu ndochi ndiro guru nobva ndikana ratungamidzwa ndika midzimu yese yeZimbabwe yese hapana nisingazivi nerudzi rwavo mune 18 tribes matribes ese naziwa nemadzinza avo neushe hwacho. Zvadaro manje integration yaitwa ndo yakabatidza kuti ite pave neinonzi Patriotic Front yakabatidza ZAPU, Florizi neZANU. Nokuti Muzoriwa akanga tiri papapo Mugabe anga apinda Muzoriwa anga aenda ndopakaita kuti perform apo mupaona manje. Zvada tafamba takadaro zvikazezi takugadzira nyaya yemaelection pazita musangano wakazoitika weLancaster Agreement
lakanzi agreement yakaitwa yakanga yakuzopinda yapatriotic vachiita kuti vaona kuti regime ingabiswe sei ndio mafambiro zvakadi azvakaita iyo nguva yese iyoyo takachiri pamwe chete tazoenda muindependence ndaita zvese izvi mapolicies atakanga takabvumirana ana kuzobuda seizvozvo vamunangagwa vakaenda 73 kurussia ndio kwakatrainwa ende he was a CIO mwana nguva idzodzo he was a CIO saka that's why ainzi garwe kana kuti Scorpion zvese zvinazvo izvozvo saka zvese zvapachandotaurirwa nezvese zvakaitwa munyika ino ndozviziva midzimu yezimbabwe ndiyagadzira kubvira bhuruwa vakamutare hapana madzana anotaura mumandeve zapu yakatanga hondo 1969 no 1967 zando yakatanga 1966 ndio mamira zvakaita ende zvechipo ichi chaive chiri kuisraeri nguva yatatanga hondo 1966 musati April Israel nePalestine neEgypt dzakatanga kumhanyira kwaice cream zvamukuita zvechirungu Israel, Egypt nePalestine dzakatanga kumhanya kuchirungu nokuti karipo kabhuku kanonzi mwoyo munhu kanokuratidza izvo zvandikutaura izvozvo ndinazvo ndinawo mabhuku anawo ndinawo mabhuku ekwamuponesa eGR chinawo ndinazvo zvese izvozvo forum iyoyo yakaitwa nemachechi kuti nyange nemachechi koti nyingi Methodist yakaiswa yakaiswa pakapedzwa 960 terms zakatwa nomumwe murungu aipikisana nemaissues akanga aripo anditika Methodist zvese zvinazvo right kabhuku ikako kakanyorwa nechechi Roman Catholic kanoratidza kuti mawire ezvipo mawire emidzimu nemamira zvese bhuku zvese zvinazvo saka ndo zvinhu zvadhura mafambiro azvakaita saka kana paine mibvunzo toda kuti ndichienda paeconomy kuti zvakamira sei ndofunga outline ndakupai saka imimi makakondesta chimonyatsodiudzai kuti makakondesta vamugabe kangani makore api uye mari dzavo dzaibuda sei ndakutangira pandakatangira nokuti chirova hondo ndakumbva ndaipa president muri kutiza ndira kuya ndisvike kumastages muri kudzorwa nhoroondo yekuti vanhu havazonzwisisi asi imi muchidimbu president makakwikwidza vamugabe kangani uye makore api uye mari dzavo dzainyadzofamba sei ndakakwikwidza vamugabe 96 yes tiri vatatu kwaiti inini ndabaningisoro namugabe tiri vatatu yes zvakafamba sei gorero 96 yes 96 taita 96 apa ndabaningisoro vamugabe vakahwina ndabaningisoro akapana 25% indikwana 13% of total votes total votes okay okay mukakwidza voti gore ripi mamwe ndakazvi ndakwidza ma-UMP ndakakwidza kumakoni west yes na Delete Munyoro na Delete Mahachi yes ndikakwidza Marondera west na Brigadier Ambrose Mtiniri ndikakwidza kuno kuwedza na Enas Gwederi na nini na Chitewe kosei maichinja ma-constituents kuti maenda kumarondera mabva marondera maenda kuseta time frame yokuona kuti support yedu yakamira sekumativi kose ikoko nokuti izvaibva muconstitution yedu asi mimi pamakabva muZANU-PF vanhu vakakutambira yose vanhu vakanditambira kuti ndizotifome musangano vanhu vakati no mapolicies akutosanirwa handiwo nokuti hatingamhanye ku one party state iyo zvinhu zvisina kumira zvakanaka saka vamugabe vaida kuisa one party state imi ndobva mapokana nazvo takapokana nazvo nokuti hazvizvo zvatakabvumirana
Saka maka contest in 3 different constituencies muchida kugeja popularity yeparty nepopularity yenyu zvakamira sei? Percentage yange yakatinake but chimwe chinhu chaitika manje ZANU-PF ine chitsotsi ndose chatakanyanya kuramba ndeutsotsi weZANU-PF vaita manje vaiti kana vaenda kumaelection handii pane maballot papers aya yes raipetwa so right wese awo isi manje wokavha ndio maibira achaita izvo zvizvo plus mapurisa ari kupiwa directive kunzi musavhotera party zvakati ukavhotera pa tokubudisa basa nemasoja kana takuita mapostal ballots aya zvese zvinazvo tinazvo zvizvo saka zvinhu zvatiri kuramba kuti it's not a true democracy hondo ichirwa ndofunga ndakavabvunza ine mugama ndakamubvunza ndikati hondo tairwa tichiita zvamukuita izvizvi nyika zvakasambotora saka mati makamubvunza maitombowa neaccess tovamugabe mati makabvunza vamugabe kuti ndozvatakawirwira here izvi maitombowa neaccess navamugabe here zvekutomboti maitomboonana muchitombo taitaura Mugabe angasingazvikuita vakomana Mugabe taiti kana tichida kutaura naMugabe toenda kuIslands kuZBC uko totaura ikoko iye ari apa indiri apa tichipindurana iye andi pamapolisi ake ndo pamapolisi angu yes toona kuti right zvakamira sei pane maagreement taura kuti point 1 2 3 4 tiri kupokana nazvo mati Mugabe angasingaiti zvaro kuti zviri kuita vakomana ava yes muchira vakomana vapa the present government is leadership yes this is politics gentlemen yes we don't hide the fact yes and chatida kuona kuti taita here zvinoita kuti nation ipone ndizvozvo and the nation iwane what is it fought for right andimbokubatai muromo ipapo president matitaura imi zvengo yavaMugabe mautaura izvezvi zvengo yavaMnangagwa mukada kudziisa pachiyero ane utungamiri wanga une uremu yes semamira zvirika waMugabe uri nani nemhaka yemuchida chikonzero ndechekuti iye zvinezvi suffrage yekugadzirwa kwezvinhu yakurisa zvinganga tikuita zvinezvi hazvisiri izvo tofanira kutarisa taproot inoita kuti zvirarama mari yedu haina value tikaenda pamonda world market ndo chinhu chekutanga world market pane valuation inoitwa neworld market inoita kuti mari ndiyo inoita kuti economy isumuke ndiyo inoita kuti mukwanise kutrade neworld yes izvozvo those policies should be well implemented kuita kuti production ive productive the creation of employment according to my own experience and how I know it chinhu chekutanga ndakuzokura pandambotaura farming industry nemaminerals zvinhu izvozvo ndio zvatoti misana yenyika ndo zvinoita kuti nyika ikure nokuti the more you create those things could get developed the more population is benefiting saka zvinhu izvo zviri down toona kuti rate of education from grade 7 to degree how many people were laid out for grade 7 Form 2, Form 4, Form 6 and the grades and then those who graduated yes right plus those were healthy right to from level of transportation right the manufacturing companies that rate should be worked on so that we must have an average we know mistakes are there but they should be averaged can but our average is this there's no such policies we must have those policies and we must know what we are doing. We trade with the world is watching, is recording, but we need progress and we must have a future forecast for the next generation. What will the position after 70 years? My improvements are happy. I don't want to accept. We know there's a lot of changes according to technology and the skills. But all those changes, we must have a direction
and my policies are to implement it with the right time and equal rights. Not to have a satellite. The other point when I'm this issue, Munom Zimbabwe, nepotism, regionalism, tribalism, that's the most dangerous thing. Because they are siding. What to those who have no relatives on top posts? How can they benefit? How can they survive? As a leader, be partial. To say equally. That's why in the show oppose. I know one day I will be in. For example, Zambia. The last person who got into power, he was a number of years, almost 10 years as cookies. But lastly, Zambia is now led by an opposition leader. That's what we are focusing now. Saka President President ED. Murikuzoona muchiti one day muzotungamira Zimbabwe at your age Jesus. Azirambi mugaba 94 as a constitutional Zimbabwe, a leader should rule for 10 years, not more than 10 years. Right. Magorango is 82. 82. Yes. And then you want to Pinda? Of course. But Mamta future yes. We want to lay out good clean up good in Vanasaram position right. Right. Don't President Mawani Rwanyasha Miminas against all odds. Makwikwiza mawina. The zibs no improver. Check Tanga imani kuti any value per world market. Chechipiri economy. Creation of employment no fana kupindirana nema school leavers pa grade 7 for form degree. Kwa ma department ano create employment after without pan ma layout because ma layout ma colleges ma nurses ma doctors all those sectors pan by creation no fana every year pan vana vapedza chikoro vangani according to statistics yese and nema level acho ese kuitira kuti vanhu ivavo vakwete kuti mwana opedza degree osvina kufudza mombe inatukuramba degree unaro every paka graduate more than almost a million people some thousands up but vaka graduate last yesterday but vana ivavo mukatarisa masectors nema department ema qualifications avari kuita hapana creation of employment inoita equivalent to those people that should be known by the leadership. Creation of employment is the most important. Nokuti wese apedza chikoro baba apedza danga rese vachiti mwana ende chikoro mwana osuvudza umbe kana rogara pamba akuchengeta huku padigiri riripo is unacceptable. Yes. Employment it must be equivalent with creation of employment. Yes, with the creation of employment of jobs. So that wango peza unofanira kuti ndikuenda kuchikoro mwana apply asitanya exams kuti kana ango peza ava kuenda kwakati uenda kwakati ndio zvaitika kanguva yenye ndio nyaya tiri kuti iyo is not done. Yes. That policy should come back and be done according to these policies. Saka muchidimbo muri kuti mimi industry imoda kurevive industry vachidiki vaone kwekuenda not kana industry everyone black and white mukuru kana mudiki pan ma levels vari vanogona vakura pana mabasa ndona vakuru. Right. Mapinda imi president ko ku mining sector mune muchikubata mining sector chimwe chatiri kublema ku mining sector vari kuuya zvinezvi nyika dzedzi dziri kuuya kazi but apana policy inoita kuti zvezvika especially pachina iso don't accept that. For example chiyazwa China iri kuti iyo ndege yafa kana kuti muchini wafa vanotoitira rabo yese ndege zvese neguruva zviri kuenda kupi zvikuenda kuchina uko isi hatisi kuzvida tinozviziva andika vari kustoka ivhure muno kuchina uko tinazvo right muno zvavakabvumirana kushiyadzwa uko kuti kana takubisai tinokuvakirai dzimba tinokuitirai ichi tinokuitirai hakuna. Let's say the truth, the same that devil. God is my witness what all I say in the young sisters.
right saka zvese zvinodhana kwese kuna mashana kwese with records koti kwamtoko kwamrewa nekurova kwese zvisinazo ende zvikuitika zvokuti vakambouya kunogwedza kuti ndinakadzinga ndinoni pachemeni gomeri ndichemeni nyange ndakaita secretary vakamuraya vakamusunga akafira kujeru ndika zvese tinazo but uchaita some follow-ups of all those things. The paper is recording andika chakanyorwa chiperi archives iriko haisi kudzimwa tinotaura zvineso and I want to be very open and very frank mbavha dzese tikudziziva andika let's be very open nyika takasikwa naMwari musi wasikwa munhu haana musikwa nechinhu pasika ari mutwi but unosaka nyanga usaka chikwambo usaka kuvenga mwana akafunda hanzi afundire wako agoni but wakuuraya futi muchirungu vanoti ukaona mwana afunda mudunhu assist him kuita kuti njere dzipinde mumamuti but muzvezuri chedu isusu vanatema toti ngatiurayei but mwana wako agoni right president mbokubatai murongo tiri kuona kuti pakaintroducewa mari nyowani anonzi mazigi mungapfungwawo dzenyu pamari iyo nyowani dzemazigi it's valueless. It's same bond. No tears, guys. There's less than a year or years a month. But yeah, $1 in Zimbabwe, Ziggy, yeah, American dollar, you would have 50 Ziggy. One. You need to sub 50 years. Culture. The sub 50 years. The other book in Smith, 1974. Did you read about a country of Zimbabwe? Down to go for Bodarica. Patacron was in Namzoriwa. Right. Mugabe, Nangomu, Wakawan. Sinatra to share no other Django Guru. Django Guru. Indrum be the home for Guru to Tanzania. Dinzaka zo manje o mautone awuya manje o madu zingutunga mandini ndi kutaureshness vanaru vauya zvikanzi ai isi achazizizu nokuti vakauya kuna matenga vaya nditaura matenga komutaro vachiti izvo isi hatidi zvecheshe ndopambo dzimwe macheshe zviya izvi achinzi macheshe ese hatidi tora izizuru zvese zvinazvo novaita izvozvo ndopara zvikira kunobva wayo leni na1000 kana tiri kuhondo ndovatanga kupinda muarea vapinda muarea wotanga wana masabhuku onzi bikai doro wobika doro zvoitwa kana wabva ipapo voenda kumadzishe masadunu wobva masadunu voenda kumasova nasoso nevamwe vakuru vacho chizvezvi choitwa ponwa kunzi dunhu ratiri kupinda rine chiereswa chipi tsika dzaro dunhu nechereswa chamambo wakasiyana zvoitwa izvo kana zvaitwa hondo chirohwa wochiteedza mafambiro aenda madzinza ndopatavana mudzimu mukuru wakabuda ndi mumbiri mune mari 14 akabuda mandisha pari mukuru wavo ndini tsanga dzaoma wacho manje ndakava ndiri king for 15th century ndikazofa 16th century ndindakanetsana King George wokutanga achiti umambo waAfrica ufanira umambo Britain. Tazama maona Southern Africa yese yandakava ndiri hakuna mvura yakunaya ndakabata tanga imani pawachi yangu ndipanonyaya saka ndozvatiri kuti ngatiitei zvine mutemo wazvo isusu tiri mazezuru zvatiri mazezuru Europe ine tsika dzayo Africa ine tsika dzayo China ine tsika dzayo hatiri kutora tsika dzekuchina dziuya kuno aiwa ezvo mukara muchina havasi kutenga maminerals muno vakutora maminerals yet but production maproducts havasi kutenga nyange mari yemuna vaide chakuda maminerals tobva ipapo China yakatanga politics 1911 ikaenda 1921 ezvine 97 years Russia pa Second World War 1939-45 ndipatanga Russia ine 78 years zvese zvinazo ndini akaimbisa rwekuti vanzi pa Second World War rikanzi gudo rinofamba rakabata mbiri yechitsiga ndochiedza chamufamba nacho
ndochiedza chaafrica ichocho. Saka president langoti nhasi kuri kunzi masangana Emerson ndio mumwe nyika yemakura nawo kakomana mati masangana Emerson dambudzo nhasi akandombodishanyira Emerson iye nefoni dzake nadzo nemagadhi ake zvinazo ndinazo ndezvo records nazo ati mazuva akafa parents china chimondi wazi mneza shamwari dzangu indetise guru randigaro kauti the Scorpio dzapera ndasara ndiri one kutonga uku kwakundisa parumana pakuenda ndopakapinda nyaya yegugu raundi iya nazo panyaya yegugu raundi ndikanzi ndasara ndega ndorati ndikati aiwa hatigoni kupa advice nokuti iwe uri pachigari ndiri panze kupanza uri pachigari ndiri panze iwe uri kudya ina handisi kudya mapanza kana wada izvozvo totanga tagadzirisa apa tozoenda uko maera kugadzirisa papa ayo ndipe wachi yangu ndozvakabvumira mhondo ko wachi yenyu ndeipi inini ndaya ndiri mambo ndinitsangadzawo machakutaura ndaya ndiri mambo vamba maiti mudzimu kutungamira mambo mandona pindurai vamaiti mudzimu kutungamira mambo mandona here maida kutungamira mudzimuka saka chini payaka zvamaka nditungamira wonde yenyika yekuti titore ivi ndindakaitangana naWilson uyo yeshokumakomo mumbire ka ndindakaitanga ndakabvunza uyo niki tati right ndisakaitanga wonde minda ndisakaitanga naWilson right president pane imwe nyaya yandiri kunzwa taurai taurai zvese pana mubvunza chiti pano pane nyaya yandiri kunzwa yekuti mune shop yenyu yamakatengesa padhuze pana makaitengesera Tino Machakaire haachadi kubhadhara akauta chizuru 100% correct zvakanyatsa nyaya yacho irifamba sei iyoyo ndikutoisa message of court iyoyo zvakaita stand iyi ndakatengesera choto su tatengesera choto akandanga 16,000 tatengesera choto akazitadza kuidevelop nomvada kundidzosera mwana ini ndiri handinitsangadza handisi Egypt kana handisi dzini handisi Tanzania handisi dzini handisi munenzwa vese vana mwana wangu wandabereka anonzi munenzwa indonitsangadzawo mwana wangu muzukuru wangu nditazi dzine ndiabereka Tanzania ndiabereka kumwe ndakagara padaro tatengesawo uyu akafunga kuti akachenjera anobva afonera kucentral government kwemawefiscal planning ndiri Machakaire asi avafona nobva vauya nemepi yehwedza ukaenda pachikomo paneofisi padhiye icho inokubudisira gomo inokubudisira inogana masungo yobudisa murombo woto yobudisa kwana Chiwenga uko yobva enda kuna Ruzave yobva enda mugano wemarondera nehwedza yobva yoenda kubitisi mugano wekubitisi nehwedza ino mastenzi ese imwanga akuna mwana manje zadaro manje ndo pakanzi ini ndikati right imimi zvamauya amufanire kutanga maisa mapegi apa musati mandipa mari yangu zvikanzi nekanzu ndikusukisa kanzu natimaka zvese zvikanzi nekanzu aiwa uyu ndichi ndibosi wedu mupei loya rake itaididzo ndempi futi ndorara timakairero zvikanzi mupei unopuwa mari yako taita kudaro tataderedza CEO mapachi nawo ngamida kutokuradzai ndoataderedza CEO ndoataderedza Ocean Church ndikati onai vakomana zvinhu ndozvizvi ndikataderedza chairman wepati weZANU-PF ndikati ndozvizvi ini kuda mari yangu zvikanzi mari unopuwa ndobva vesizviziga planning tinoadedza kana tichaisana makotsi tinoadedza ndobva vati wechairman weZANU-PF aripo musiyamwa ndichairman wacho wogwedza kubwedzeni yese ndobva vaitwa izvozvo manje ko ndobva mapegisi aiswa kanzi aya mari unopuwa apa vakuvaka vakadarikidza ne 87.5 square meters ndikati tabvumirana kuti zvakanaka mari inobhadharwa tikati unobhadhara munguva unobhadhara sei
ndo kuti ndiwane yese ini ndiri leader we youth saka ndi ma program akati wandi ndo zvakataura pamberi mapurisa pamberi pa CEO pamberi CID futi yekumarondera vangu varipo ndikati right essence tiri panapa asi hatisi kuda verbal issues ngatiende kupolisi taenda kupolisi ponyorwa document yekuti nozondibhadhara sei pamari yangu tikanzi ndinobhadhara 5 months tatagweze kwatoni gore but mati makatengeserana stand nachoto ndizo okutanga tini makaruzopinda papa choto akazitenga kuna choto choto angasina kupedza tini makazitenga kuna choto but pakuzovaka akadarikidza akauya mustand menyu vandakapa stand ndakatengesera uyu neuyu ndakatozoshifta pandakavatengesera kuti mari pakatengwa neuyu nepakatengwa neuyu mamita zachadi akwani maerano nekanzl minister vakavaka pakakurisa ndobva vanopinda mustand menyu imakuda mari yenyu 86 extra land yakadi yakapinda enclosure okay ndobva maenda mapurisa mukasainirana tikasainirana but asati kubhadhara saka mapepa akasainiranawe taita izvozvo indakapwa kopi yangu iye akaramba kuenda kumapurisa ndobva atipa sekretary wake zvese tinazvo panapa sekretary akasainira ndobva asaina ndobva atiye pakunyora kuita that document akatiye ndobhadhara within 5 months 5 months zacho izvozvo up to now ezvikwane gore kwane 2 years as a leader you swear the oath but you are not fulfilling that uri mbavha ende toziva kuti iye futi naye imbavha dzaye dzimbavha dzesu aisenza kuchiyadzawo anomukorokoza tinwa anganomukorokoza kuti toziva zvezvo ane mumwe wake panapa muzukuru pandidzwake saka ndonyaya kuti aiwaka as leaders corruption haina kutangwa neordinary place yatangwa netop people shandura commission yatangwa nana Mugabe kugana kukaita 52 motikari dzatoziva isu toziva tozaurasa Morrison Nyagumbo akasunga tinazvo zvese izvozvo pakabuswa kafuti kaita kuti paine nyoka iri basket ichinzi yakuruma Mugabe pamusana peshandura commission tinazvo all those pictures in papers tinazvo right zvakanaka tafara kunge tinemi pane zvimwe zvamuroda kutaura before that nyaya yaTinmark induda mari yangu imari pamari yakanga sanga $4,250 ndongada kuita chichemuka kana wala chichemuka chibva in time saka handichadi yatakanga taguma mapurisa ndakuda mari yangu yese ene zvikonzi ndikugadzira mari zvikonzi kuti tinobata plot yake yakatenga futi yakakuruka munhu wababa payuna ndopane plot yake takamboendesa uku kumba kwake tikasiya chokubata nobva paya pana pasari pavhu avo vari kurenda pashopi vari kurenda havasi asiri ese ndakonyasana kuti stand yake yeKwaterfalls zvese tinazvo we are tracing everything stand yake yegarage rake yeKwaterfalls zviri papi kana tobata motikari yakufambisa simple and straightforward hapana chotyisa tingoda total justice kana uri leader be patient and be trustworthy to the people nokuti vakakugadza vanhu saka ndo maonero edu ende tiri kutaura futi kuti iwo mukomishini yavakataura vanhu vezanope futi vasiyiwa tikada kutesa mabackgrounds avo tinazvo we don't accept that tinoona an independent member kana kuti maindependent anobva kune dzimwe nyika vasiri ivo vemuno it's okay thank you so much vadzine munenzva Alright, President, pane nyaya yekupedzisira tisina kuzonyatsobata. Nyaya yekuti tataura nyaya yekuti President anenge ane 2 terms 10 years dzekutonga. Asi pari kuita mahunga yekuti vamunangagwa vari kuda kuzopinda futi
2030 kuna ZANU-PF maprovinces ari kuendosa, vamwe vaiti tongai kusvika mafa, vamwe vaiti 2020 pindai, 2028 pindai. Munoionawo sei nyaya iyi? Semusangano isati tibvume nokuti uyu musangano that endorsement aitwe nemusangano inoitwa nenyika, nokuti document reconstitution harina kuitwa nemusangano, rakaitwa nenyika yese. Apart from that, togona kudeedza referendum, we condemn that completely.